Okay, vakachongwe. Ah ah ah. Moro zena kasilenda. Muri seiko? Ah, tofara isu. Ndiri right akasilenda kari bhowa. Handiti ka. Mhm. Tiri kumboigadzira zvezvitina izvi. Ndiri kugadzira zvitina. Eh. Asi sekuru kundanyepa. Eh. Kasilenda kasi right. Kasilenda kasi right. Mhm. Kuenda. Ya pakaipa sekuru. Kuchi? Nenyaya hombe. Ndatotambudzika. Nini kasilenda? Nina ine nhumbu. Ine nhumbu sekuru. Silenda ine nhumbu. Ine mwedzi mitatu. Zvino manje. Ha, iyo. Sauro tika kamfesi kedu kekuroora kaya kafunga kuti kangozviita. Asiriyo sekuru. Kuenda. Musikana wake vanasikana kusagutsikana. Ndakati ko uyo ari kunonoka ko nganingwana chokutamba nacho pasaidi. Since uyo anga akati ada kuroora asi kuda kubata miri wangu. Ndokuita musikanzwa neumwe wandaifara naye. Ndobva andimitisa. Apa hasiwo wari kutarisirwa Asi nechakuroora. ada kuroora sekuru. Ada kuroora wari kutogadzira zvekuroora. Next week weekend. Eh, but kasilenda unozonyanya chihure unozonyanyawo chisilenda hawo unozonyanya chihure. Chihure chatova chihure chawakutoita ichi. Sekuru. Ima muhure. Ani? Imi Kuhura kupi? kuhura muhure. Ya nyosoko wako azviwa. Famba famba famba. Asingahure ndiani? Ini ndikati ndodzi kuhura hura. Wakamboona musi wandakahura ndikauya nemwana panapa. Wambo wambuya wako achitaura kuti sekuru wako akahura wakauya nemwana. Iwo kana mimba. Wamboona ndichinzi vakachongwa vakauya nemimba. Ora toti ndohura hura iti. Wambowa here chinzi ambuya nemimba kana kuti pane mwana wakauya navakachongwe. Ini ndikatohura inini munhu wavigirwa mwana kutonzi vakachongwe ndauya nemwana wenyu kana ndauya nemimba yenyu. Manje uri kuhura uchiisa uisa mimba mumba uchihura uchiisa vana mumba. Ini ndiri kuti inini wambondiona ndichiinzi vakachongwe vakauya nemimba pamba iya vanga vanga wahura. Sekuru, pandatopeshanisa makumbo katiya kunoku. Ndatouya ndichiti vamwe muchandipiwa ID yakakwana. Pana ndati hadzina. Saka mukatondishauda ndinodawo ID kwamuri. Ndoita sei nemimba yandinayo? Ipi? Iyo imimba iyi. Siya chihure. Ndokuti mimba ifambe zvakanaka siya chihure. Kwapa ndochisiya sendakachita kudhara. Chito Mimba yatovapo kai. wotoenda kumunhu wawakahurira iye. Iye asiri ari kuda kuroora hana kana mari, hana kana mbudzi kana angaiwa chaiyo. Asi rudo Kana shiri asi chaiyo rudo asi anochengeta rudo hana. asi rudo anago. Yanaro. Eh, saka enda koko go to Ina hasi yourself. kumuda. Ah, izvo zvaa zvako izvo. Iwe hausi kumuda asi une mwana wake. Eh, kasi handisi kumuda. Eh, saka chengeta chenda unopa mwana wake. Ini ndine wandiri kuda. Iwe unozomupa unozomupa watanga wadzosera mwana kumuridzi. Eh, go Sekuru. yourself. Kuda kundishungurudza pabasa rangu. Unohura panapa kwa. Hey, vakachongwe nemunhu munohura. Ndaramba ndinohura. Makura mahara imi. Eh, ndikuhura ndinohura Makura bhati. mahara. Ndakuudza kuti Hakubatsire. eh ndani kune mwana wemunhu kumuridzi. Get, get self. Ah. Get self. Unonzwa kuti vakachongwe nemamuhuri. Kuhura ndinohura zvibhara ndiuine mimba pamba. Hapana. Akana kana hope. Kakutondiudza zvisina nebasa rekutotidza nonsense. Ini kuhura ndinohura but handiuine vana pamba. Ndinotovigirwa nemunhu andinenge ndamitisa kuti wakachongwa mwana wenyu. Wakachongwa mimba yenyu. Kana undiite zvokunzi munhu anondiudzira kuti kwanzi he amuri nezvako izvo.